naingara yakabata network saka mwana wese get ready sawa black power master yao anytime zinongonzi times up kana yese yakuita siya hands up vamwe vakatoma shaya maseconds aya vanotidaita mawana tamashansa. Time is very expensive. We got free time, one big blessing. Yataka westa iyanga ichiva leseni. Ngatisatambise inguva isikitse mbundwisiswa kudiwa ukuwesta time. Ukanyatso dipisa kunyengerera kuwesta time. Wanguri kuwesta time. Kutoma zina basa newe ukuwesta time. Jine peposi saka ukaona muna sina hanya newe usaise effort kozi mweyawe kufema umbopiwa naye munu wesa nema special kiss atori netake chakapiwa nashe kuda kuzonyengererwa wadi andina mate munu hausimari aziko izo zawakaya ndizo usakose kunzwisiswa kudiwa ukuwesta time ukanyatso dipisa kunyengerera kuwesta time wanguri kuwesta time kutoma zina basa newe ukuwesta time yao anytime zinongonzi times up kana yese yakuita siya hands up vamwe vakatoma shaya maseconds aya vanotidaita mawana tamashansa. Time is very expensive. We got free time, one big blessing. Yataka westa iyanga ichiva leseni. Ngatisatambise inguva isikitse mbundwisiswa kudiwa ukuwesta time. Ukanyatso dipisa kunyengerera kuwesta time. Wanguri kuwesta time. Kutoma zina basa newe ukuwesta time.